Sisimeli murisei makadiwa sisimeli. Ndiri kunakirwa hangu nelive yenyu. Andakambokuudza kuti malive enyu ndinozomateera hangu kana ndaenda panenge paine wifi. Ndiri kunakirwa hangu nelittle soja wedu uyu vari kutimiririra vasikana vari less than 25. Sisimeli nyaya yandifungidza, nyaya yemarriage yo yandifungisa kuti unongoona kuti zvinhu zvangu zviri kungotsakatika tsakatika zvisina kana kuti uzive zviri kufamba sei, zvese singatombooneki. Stress yacho unenge uchisha iye nhau yekurota yanga ashatorwa. Ndaimborota sisimeli zvekutodaro. Zviya zvekutoti ndina sekuru vangu hanzvadzi yamai vangu vakatongoisirwa poison muchikafu tichitobva kumunda, ndobva tatonzi nagogo, darikai nepano vazukuru. Ndobva tatodarika nepaya paya because misha yedu yaiti imwe musha uri apa mumwe uri apa. Bva tatokrosa nepagogo paya. Zvikanzi tatobika mutakura uyu, chingodya hai muzonowana kumba chero vabika munosongonozadzisa. So semunhu anga aine chipo by that time, ndakabva ndati ivo sekuru vangu vaizviziva kuti ndine chipo, saka vakangoita suspect kuti ava mbuya vanotonyima, vaitori mbuya vatotoziva kuti vanonyima kwete zvekufungidzira zviyezvi. Ndobva vatiwanapiwa, ndobva vati muzukuru wangu enda anonditorera plate. Saka plate yavo ndiyo yanga yaiswa poison. Vakabva inda ndapuwa yangu yasekuru yako yasekuru, ndobva vati vasati vaigamuchira, bva vati iwe muzukuru chindipa yako unodigamuchira yangu plate iyi. Ndakangosvika ndichinobata plate iyi, plate yakabva yangotsemuka napakati sisimeli, kungogurika plate zviya zvekuti anomwana maplate erabha yai dzekumusha, ndingangoti plate yerabha yai zvaivako kudhara dharawo. Plate yakangoti napakati gwa, but plate yanga isina kana buri, yanga isina kana kutsemuka, yaisina mbodonha kana kuita sei. And I didn't even fall down because ndakaramba ndakangobata plate yanobva yangoti napakati gwi. Togoro wese ndobva waenda pasi. Anozati kumusha zvenzara zvechero muchakura ukadonha unogona kuorera pamusoro. Iwo wakabva watito zviri kutozara mavhu zvekuti pakatouya mhepo ndobva yatodira pamusoro zvokuti hauchanhongeki. Sekuru wangu wabva wangoti muzukuru chandi tinonodya wako mberi. Gogo tava kuenda. Gogo vakachema vakati saka ndingakupakurirai chikafu, kutobudisa misodzi zvokuti vanhu vakatoungana vakunzwisisa nyaya. Ndopakaenda mbiri yekunzi mwana uyu chipo chake, bosi sekuru vangu nyakuti chengeta vaiti vava vasingaudze vanhu kuti mwana uyu ndozvaari. Saka takakura mufamily yaiye ichitaura yaiya, saka vava vasingazvitauri but ivo vaizviziva, nokuti pamba vaitoti pakasvika chero muroyi ini ndaitanga kutomuka kuti pane munhu panze apa, chiita kunge munhu ari kuvhumuka, pane munhu panze apa, munhu akamira. Mbuya anhingi namai nhingi vakatomira panze vari kutodaidza kuti handei. Saka vaizviziva. It's like I remember kuti kudhara dhara ndaimba mandairara ini vaitosunga newaya ubva vatora goyo riya voisa vosunga zvezvekuti hapana munhu anoita sei hamukwanisi kurivhura, panenge pachitoda munhu mukuru. Chero ndaimuka ndaikwanisa kupavhura. Okay, fine, to cut the story short, marriage yangu yekutanga sekukudzai kwandakambokuita last time, marriage ndakangoti musi wandakanobvisirwa mari ndakaita zvokutiziswa. Ndaenda kuya nobva nogara, vai vakati hatingagari nemwana wevanhu asina chaakabvisirwa. Ndakanobvisirwa sisimeli. Musi wavakangoenda murume akangodzoka ndobva ati chivanhu chekumba kwenyu hachiiti, roora randapiwa unodhura, but mari yacho handi mukuroora hakuperi, unongoita zvishoma shoma. Mari iyo yasvika kuma 1000 US. It was 2011 pandakaroorwa ipapo, yaisvika 1000 US ndo mari yanga iripo. Then ndikuzoti nhumbi nezvimagurosari kusaidi kwangu yanga isina mbowanda because unobvisa kashoma shoma. Okay, kubva musi uyo murume akangosvika ndobva ndikandira inonzi list riya ndokuenda kwakaita murume akatanga usatodzoka kumba. Sisimeli ndakagara pamba pevanhu 3 months ndokutorambwa, ndokutobuda, ndokutoina, ndokutobva ndisingazivi ndine mimba. Mimba yakatozonoonekwa ndatova ne 6 months ndatowa kubasa nevanhu vaishandira, ndo vakatozoona kuti ndine nhumbu, ndokutozotanga kutodzifambira kuti mwana ane mimba, kuti chidzokera murume ndikati nangu handichada. Okay, fine. Ndagara
ndatozouyawo kuno kuSouth Africa 2015 ndaamujoni. Ndasvika kuya ndadana nemukomana wangu zvinhika zvakanaka zvinengei. Mukomana wayo aitanga akambomitisawo kumusha, asi musikana wayo vakamitisana kuchikoro, saka iye mwana hake waibvuma kuti mwana ndewake, asi mukadzi hamudi. But vaiva nesista yake yanga iri kunoku. Sista yake yakazosvika pakundiudza kuti unoziva here kuti musikana anopota achiuya kumba. Saka musikana uyu akabva atanga kutotaura kuti inini makoti ina handimude nekuti kumba kune umwe makoti anouya. Saka ndakatanga kukonfronta tete chichiri kuitika. Tete vakatanga kutondituka, yesiyana nemurume umu chichi. Mishonga iriko sesimeli kana mazogara. Mozati tete vakatraya zvese. Ndaiva ndichiita zvekurota izvezvi. Ndichiona vachiuya nechikafu nechi. She was acting like she's friendly, but indichanzoziva kuti munhu handide because zvandainzwa zvitaurwa nevanhu. Vanhu vasingandizive, vanhu vasinei naye, vasingatambi naye, but aingotaura like even musaluni, because ndokwaishanda nimona. Saka ndava aware kuti chero kaya nechikafu ini make sure kuti handichidye. Chero ndikabika ivo vakadya nabudhi vake enda asingadye because ndaienda kuma sleep over 2015 iye. Tagara paya. Saka they tried. Pandakazorota ndichiita kunge ndarota vari mai vemurume vauya. Ndobva vandipa mushonga wavandipa. Saka ndakamuka ndobva ndaudza mainini vangu ndikati mainini ndine zvandarota so. Ndobva vatonditi unoziva here kuti mai veboyfriend yako vanoita zvechin'anga, vanoita zvechiprofita. Vanonzi vanoita zvechiprofita asi vanoshopera nemusoro wegora. Pandatongoti wow. Asi kana ndakangozvinzwa wangu kudhara chikura kuti munhu anoprofita nemusoro wegora chichichi. But zvinonyatsopinda zvakanaka because ndakati handingarote munhu wandisingazivi. Pasina nguva sesimeli mai vai vakabva varequesta kuuya kunoku. Vakarequesta through inini havana kuudza mwana wavo. Makoti ndoda uya ikoko kuzokuona chichi nekuti ndiri kuona kuti muri kushaya mari kuti muye muri 2. Saka ndoda kuzokuona, kana ndakuonawo then isi tozoorganiza ndadzoka kuno natizvara wako toona kuti ngaende sei. Imi michiunganidza iya minayo iyoyo ndoyandoitora then vana baba kunoku vozoendesa kumba kwenyu. Then kana muchida kutanga kugarisana chero mukoko mukasa kugarisana. Pane kuti zvandiri kunzwa kuti mumwe nomumwe ane kumba kwake. Inini I was very happy sesimeli kuti vamwene kavandida. Vamwene vakabva vasvika. Vasvika vamwene vakati makoti hazviite kuti uchigara kumba kwako. Sezvo ushandira muno mutauni chingoya ugare pano sezvo ini ndiripo. Wozodini munozodzokera henyu kumba kwenyu. Sesimeli zuva ravakasvika vakabva vasvika vakati makoti dzimba dzoda kutosimba. Handinoziva kuti murume wako uyu ane mukadzi anombopota achiuya kumba. Ndikati ndakangonzwa zvikanzi zvino ini imba ndoyozvimira ndini vamwene vako. Ndobva vabudisa chibhodhoro chemvura chine midzi. Zvikanzi geza nemvura iyi chero zvikaita semukadzi iyeye chero akauya pamba anofanira kutokudya. Sesimeli takageza mvura iyoyo. Mama wangu pavakanzwa ndichiudzwa mvura iyo vakabva vati kana neniwo ndine boyfriend yangu iri kundinetsa hazviite here kuti mundipewo mutoro. Zvikanzi geza imese. Saka pakugeza tese mama wangu akabva wapinda mvura wageza mvura wandisiyira mvura iyeye. Ini ndichibva ndapinda. Time yandakanopinda ivo havana kuziva kuti mwana wavo akabva asvika. Pakasvika kangosvika kananga kubathroom asina kupinda mumba mavo. Ndobva asvika muya mubathroom ndobva atoti rega ndichongogeza once tipinde tese. Ndobva ageza mvura iyeye. Ini ndichamudza ndapuwa mushonga namama handina kutaura ndakangoti muteuroka. Ndobva tageza mvura iya ini mainini vangu mwana wavo. Tapedza kugeza mvura sika ndakazosiya mwana wavo mubhathi ndobva ndabuda mvura nopfeka. Ndobva ndakavaudza ndikati mukomana asvika achibuda ichi muinde pane next maasawira wama vakanga vari. Munoita sei? Handingati vasawira. Anga ari mai vemurume watete ava. Handimanzwisisa. Ndobva vaenda muya ndobva vasvika paya pavatogara. Uyu paakageza akabva asiya mvura. Handiti mvura iyi yaidziya. Izvezvo kuti unodira mvura mu20 liters sevanhu vaida kugeza kuti unyatsonzwiriraka. Yari 20 liters. Saka ini ndakageza, murume ndobva ageza, ndobva mainini vangu vageza. Saka pakabuda bhudhi mubathroom vakabva vangosiya mvura irimo. Time yaakabuda tete vakabva vatodarikawo ndobva vatoti mukoma manga muchigeza. Zvikanzi ndageza. Zvikanzi ndobva vatanga kutowanzirana paya. Zvikanzi kugeza chiko ndichiona kuti munhu anambogeza 2 minutes andakuona muchipinda makutobuda kugeza. Zvikanzi nemvura yanga yakazara bhaketi ndingapedze. Zvikanzi pane mvura inodziya. Nanguri ndatoti makoti andisiriwo mvura asi anga ari busy navamwene vake. Isu hatisisiri vana kaisu pano mukoma munhu akutoonekwa panapa ndiani ndimakoti. Zvikanzi irimo mvura mwana wangu anogeza usateedzera zvevaroora wamazuva nezvi. Mai atete vaindobva vasvika ndobva vanogeza mvura iyayi.
Zisimeli takasungwa tese vanhu vangageza mvura iyoyo. Takasungwa tese tikatogara kulidhela Zisimeli ndokupera kwakaita rudo nemukomana. Mukomana achizobudawo achibva toti zvakatoperera ipapo ina handichada. Saka Zisimeli zvibatwa ushereketwa huripo. Zvandada kungozama hangu kutsinira kuti vanhu vanoshereketa muchiona kudai zvakabva zvaperera ipapo. Saka chero izvezvi zvikanzi roora ka handifunge kuti chero kuudza vanhu handitodi. Nditofila kuti no handitomboudze munhu kuti ndozvandiri kufunga. Nokuti hama chenjei hama ndo inokuparadza. Hama munhu ari mujinga mumakuwa unonyatsoti uyu tiri kuwirirana ndiye anokuuraya Zisimeli. Saka zvakaoma muupenyu tichirarama. Vanorota zvavo kanga varote zvavo asi ngavasaudze munhu wopende dzako. Inini zvino zvaanani but zvakambenge zvapera kutoti tsvai mazano zvavanani kati vanofunga ne 2 months ndichitoongorora upe dzangu izvezvi ndichitoona kuti chakati ndakachirota chakazoitika chakati ndakachirota chakazoitika kana chinotoitika mangwana acho. Saka ndoya ndaida kungotsinyirawo hangu Zisimeli otherwise muswere zvakanaka.